Foka fopa bo. Yeah man, anditi muri kungoona musha mukuru tiri kumangoma depot. Nyaya yacho ndazongoyesvitsa una president. Yanga yatonetsa una chingoti koso nya baba memo ikuya rini ndiyo yatazongolosiya kuna president kuti vasvitse chichemo chacho fast kuvanhu. Ridza. Yeah man. Ndiri mwana wekuba. Ndauya ndine nyaya yangu President. yeah. Ndinonzi Buyaka. Hello. Makasimba here. Nditetemelo here. Ndini maimemo mukadzi wanevha. Tete namba dzangu chingobva imasefa. Musaone ndafona kudaiso. Tete kumba pangu zvinhu hazvina kumirapo. Hanzvadzi yenyu yatopanduka kuno. Tete ndinokumbira kuti mungosvika kuno. Zvakawanda ndokuudzai masvika. Tete baba memo vakugara vakasitika. Izvezvi kumba muna kana zvekubika. Takangogara nevana hapana zvekuita. Ari kurova madrugs, ari kutengesa matrauzi achitenga madrugs. Tagwa nekushayiwa mablouse, pavakabva panapa akasiya atengesa plasma. Ave kurova madrugs, ari kutengesa matrauzi achitenga madrugs. Kwatiri kuenda panapa, vana vangu chete ndivo vondongogarira panapa. Ave kurova madrugs, ari kutengesa matrauzi achitenga madrugs. Nanzwa nekushayiwa mablouse. Coming out soon guys. Zvingungu ndengu hobo zvatiri kukugadzirirai ichi ndachisira president saka ma1 vanosvitsa nyaya. Foka fopa bo.